Thank you. Rega indikumbire vari pamatables. Vane numbers ari pamatables. Zocela balama numbers sematafuleni. One wenyu akakwanisa kuuya kuno. Oyedwa wena angenelisa ukuza ngapha. Kuitira kuti mapastors vasazorasika vava kuenda ikoko. Ukuze abafundisi bangalahleki sebesiya lapha elikhona. Table number 1. Tafula yokuqala. Pane Harare East. Harare East. Table number 1, Harare East. Table number 2, Harare Bulawayo North, Nerua. Bulawayo North, Nerua, pa table number 2. Harare North, table number 3. Harare North, table number 3. Harare West, table number 4. Harare Central and Manicaland East, table number 5. It could be table number 5. Tinokumbira nyango mkatuma mkomana manye. Ma tables please kwa muri chitouya nema numbers yenyu. Table number 5, Harare Central and Manicaland East. Table number 6. Table number 6. Can you raise it, please, wherever you are? There she's coming. Please, please, please. Ipaiva komana mamanye. Harare South. Harare South. Table number 6, iyo. Table number 7, Bulawayo South. Bulawayo South, table number 7. Bulawayo West, table number 8. Bulawayo West, table number 8. Lowveld, table number 9. Number 9, table number 9. Lowveld, Masingo, table number 10. Masingo, table number 10. Mashonaland East, table number 11. Mashonaland East, table number 11. Table number 12, Mashonaland Central. Mashonaland Central pastors. Number 13, Chinoi. Number 13, Chinoi. Momba Mavane, Manicaland South. Manicaland South. Chivu, table number 14. Table number 14. Chivu. Gokwe, table number 15. Gokwe, table number 15. Number 16, Middle East. Midlands East. Midlands East. Number 17, Midlands Central. Or Central Midlands. Number 18, Midlands South. Midlands South. Then Mvurwi number 19. Mvurwi number 19. Mvurwi number 19. Chitungwiza West number 20. Chitungwiza West number 20. 21 Manicaland Central. 21 Manicaland Central. Then 22 Manicaland North. 22 Manicaland North. Midlands North 23. Midlands North 23. And lastly 24 Matabeleland South. Matabeleland South. I'm sure ese ataurwa naika. Ngileqiniso ukuthi wonke asebiziwe. Let's follow those numbers. Silandele lama number. Follow your leader with the number. Landele okukhokhela ethwele number. Vadikamwe batanedza imaoko enyu. Bazalwane hlanganisani izandla zenu. Tichigamchira our president. Sisamukela umongameli Dr. wethu. Reverend Chiangwa. Dr. Reverend Chiangwa. Our father. Ubaba wethu. Mazita Secretary General. Siyabonga nobhala jikelele. Mambo Jesu watida itza kuchichocha boshoko lega tomira Yeah.
Mambo Jesu, Mambo Jesu, watida naita hipopa kuchitwa chake tomirase igani bakujongwa mambo Chamira se apo mambo mambo Jesu vaneshi remba hakangepa soiswa Maskatano limini tashika pa the most important service. sesifike kunkonzo esemqoka. Vamwe vanhu avazvikoshese. Abanye abantu abakuqakathekisi. Ndinokumbira vose vari kufamba famba Thanda ukucela labo abasanyakaza vatore nzvimbo dzavo. bathabathe indawo zabo. Ndakumbirisa nenyasha dzaMwari. Ngiyalicelisisa ngiyalincenga ngomusa wenkosi. Vose vanongonzwa kusimuka simuka, Labo please. abezwa kusithi baphakame Ngatiremekedzei muviri washe. sihloniphe isithebe. Pano taunganira muviri washe. Lapha sibuthanele umzimba wenkosi. MuBhayibhili Matthew, Mark, Luke na John eBhayibhelini kuncwadi eziqanjiweyo zone vano ati ma synoptic gospels. bathi ngama synoptic gospels. Vose vari 4 Bonke vakanyora bebane zvavaiona kuna Ishe Jesu Kristu. baloba ababekubona enkosini uJesu Kristu. Matthew akanyora zvaakaona zuva ravakadya muviri washe. uMateyu waloba lokho akubona mhla besidla isidlo senkosi. Ukaverenga kuna Mark akanyorawo futi achitaura zvimwe chetezvo. Lo Mark waloba okufanayo. Asi zvinosiyana pamaonero avaiita. Kodwa kwahlukile ngendlela ababebona ngayo. Luka akanyora zvakare pamusoro pomuviri washe. Lo Luka wabhala phezu komzimba wenkosi. Asi ndatora rugwaro rwakanyorwa naJohani. Kodwa nthetha incwadi eyalotshwa nguJohane. Johani chapter 6. uJohane isahluko sesi-6 Kubva pavhesi ya 53. kusukela kuverse 53. Ndichaverenga nechichirungu. Ngizofunda ngesingisi. Kana pana ane rechishona achindibatsirawo. Nxa ekhona ole limi lwesintu angisize. Ndichaverenga semaonero akaita Johani. Ngizaloba ngendlela uJohane abona ngayo. Johani anoti vaungana patafura. uJohane uthi sebebuthene etafuleni.
Mateu anoti takati taungana Jesu akatora chingwa akachimedura umateu tisati sibutenu Jesu watatava tisingowasihlephuna akati tora imudye muviri wangu unomedurirwa imi wati thabathani lidle ngumzimba wami ohletshunelwa akatora mukombe akawonga wathatha inkezo wabonga akati tora imunwe iropa rangu resungano itsva wathi thathani linathe ligazi lami lesivumelwano esisha Jesu Kristu akanga akutanga the new covenant. wayesesungula isivumelwano esitsha yena uJesu Covenant inokosha hama dzangu. isivumelwano siqhakathekile bazalwana MuBhayibheri mune ma-covenants akawanda. eBhayibhelini kulesivumelwano eziningi Mune Abrahamic covenant. kulesivumelwano sika Abraham Mwari achipinda musungano na Abraham. uNkulunkulu evumelana lo Abraham Anoti varume vose vachasekamasayizwa. uthi abesilisa bonke bazokusokwa. That is the sign of Abrahamic covenant. yiwo sisibonakaliso sesivumelwano sika Kune Abraham Noahic covenant. kulesivumelwano lo Noah Mwari paakamisa rainbow lapho uNkulunkulu ebeka akati umchilo handichaparadza nyika zvakare nemvura wafaka umchilo wamakhosikazi wathi ambhidlize ilizwe kumbe umhlaba ngezulu pakazouya Mosaic covenant. kwaba lesivumelwano sika Mose Moses paakakwira mugomo 40 days and 40 uMose nights siyentabeni 40 days and 40 nights akaburuka akabata the table of commandments wehla ephethe amatshe emthetho akazoiswa mu-ark of covenant abe kwakumchokotsho wesivumelwano ndosaka areka ichinzi areka yesungano nokuti ine matombo esungano yikho kuthiwa naMose. ngumchokotsho wesivumelwano ngoba kulamatshe esivumelwano Muri kurangarira here David achienda kunopa vakoma chikafu achiona Goliath ndiyakhumbula uDavide esiyanika abafowabo ukudle bona uGoliath anoona Goliath achiuya ubona uGoliath esiza David anoti who is this uncircumcised Philistine? uthi ngubani lumfilistiyo ongasokwanga Ipapo chete David wamira musungano ngalawo mazwi uDavide seme phezu kwesivumelwano amira mu-Abrahamic covenant ume kusivumelwano sika Abraham anoti uyu ndiyani asiri musungano uthi mbani lo ngekho phakathi kwesivumelwano nasi tiri kutaura about the new covenant lamhlanje sikhuluma ngesivumelwano esitsha ukaiziva muvenga akauya uko ungabasazi isitha size ukamira mu that covenant ungama kuleso sivumelwano unoita saDavhidhi ari kuuraya Goriathi wenza njengoDavide bulala uGoliath panana Goriathi vakawanda vehupenyu vari kudonha izvozvi so kulabo Goliath abanenge empilweni abawayo njengamanje nokuti taakumira mu the power of the new covenant. ngoba sima emandleni esivumelwano esitsha Somebody say the power of the new omunye covenant. umuntu kathi amandla esivumelwano esitsha John anoti then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you. Here, verily, verily means truly, truly. ukuthi verily verily ukuthi impela impela kumbe ngeqiniso It ngeqiniso means yes, yes, I say unto you. kuthi ukuthi yebo yebo ngithi kini Now Jesus is saying, sure, sure, I uJesu say uthi, unto you. impela impela ngithi kini Except you eat the flesh of the Son of Man ngaphandle kokuthi lidle inyama yendodana yomuntu and drink his blood, liphuze igazi lakhe you have no life in you. alilampilo kini Whoso eateth my flesh odla umzimba wami kumbe inyama yami and drinketh my blood anathe igazi lami hath eternal life, ulokuphilo kunaphakade and I will raise him up at the last day. ngizokumvusa ngosuku lokucina For my flesh is meat indeed, umzimba wami yikudla mpela and my blood is drink indeed. legazi lami
likunatha ngeqiniso. He that eateth my flesh Lo odla inyama yami and drinketh my blood anathe igazi lami dwelleth in me, uhlala kimi and I in him. lami kuye. Jesu ari kutaura mashoko akaoma panapa. uJesu khuluma amazwi anzima la. Anoti anodya muviri wangu uthi odla inyama yami nokunwa ropa rangu anathe igazi lami hana upenyu maari. akana kuphila kuye. Uwo umwe upenyu hwauri kuti ari kufamba akapfeka sutu hausi upenyu. omunye umuntu ombona ehamba egqoka isudu Upenyu uri ayisiphila. kutaurwa naJesu pano. impilo ekhulunywa nguJesu la Upenyu hwokuti nyangwe madhimoni anokutiza, impilo yokuthi lamadimoni ayakubalekela, mweya yetsvina inodedera. lamadlozi dede. Now Jesu achitanga ministry yake anotaura pamusoro pechingwa. uJesu eqala inkonzo yokutshumayela ukhuluma phezu kwesinkwa. Kwauya the Syrophoenician woman. sokubuye umama lo oweza Akauya kuye achiti mwana wangu ari kurwara akuda kufa kumba. weza esithi indodana yami iyagula Ise isisifa. Jesu muporesei. Jesu msize. Jesu anoti uJesu uthi ndakauya kumakwai akarasika eimba yaIsraeri. ngeza kuzimvu ezilahlekile ezendlu kaIsrayeli. Akanga asati arambwa nevaIsraeri. wayengakaliwa ngabako-Israyeli. Mukadzi uya anoti Jesu, owesifazane uthi Jesu mwana wangu ari kufa kumba. indodana yami yaqhatsha, Ndiporesai mwana wangu. silisa indodana yami. Jesu anomira anomutarisa mukadzi uya. Jesu yamambheke owesifazane Anoti hazvina kunaka kutora chingwa chevana uthi akulunganga ukuthatha isinkwa sabantwana kukandira imbwa. siphosele izinja. Kureva kuti chingwa okutsho ukuthi isinkwa ndechevana vaMwari ngesabantwa bakaNkulunkulu. anorwara. ogulayo Jesu ane chingwa chake. uJesu lesinkwa sakhe. Anoti hazvina kunaka kutora chingwa ichi uthi akulunganga ukuthatha lesi sinkwa kuchikandira imbwa. sisiphosele izinja. Mukadzi uya anoti ishe, owesifazane uthi Nkosi, nyangwe imbwa dzinodya mafufu anodonha patafura. izinja zidla imvuthuluko eziwetafuleni. Jesu akatarisa vadzidzi vake uJesu wabheka abafundi bakhe akati nyangwe kumaIsraeri handina kumboona kutenda kwakadai. uthi lako-Israyeli angaze mbona ukukholo kunje. Iwe ugerapo wakantarisa nasi. wena uhlezi lapho umbhekile. Kana uchirwara izvozvi uma ugula khathesi takugovera chingwa chevana sesabela isinkwa sabantwana chatisingape asati atendeuka. ngasinika abangakaphenduki. Chinodyiwa nevana vaMwari vakabhabhatidzwa. sidliwa ngabantwana bakaNkulunkulu There is ababhabhatisiweyo. healing in this holy communion. kulokuphulukisa kulesi sidlo. Vari kurwara vanopora. abagulayo bayasila. Oh, hallelujah. Jesus. Kana une chirwere chako nasi, nxa ulesifo kumbe umkhuhlane ungave kuwe, nemafibroids, kungaba ngama-fibroids, ungave necancer, kungaba imvukuzane. shamwari pauri kutora muviri washe uyu, zalwane uthatha lumzimba. kune zvirwere zvinoteverwa nemweya yedzinza. kulezifo ezilandelwa But ngamadlozi. ndakukupa ropa risingateverwe nemweya yetsvina. sengikunikeza igazi elingalandelwa imoya Ropa yosendo raJesu Kristu Igazi rakaerera paKalvari. likaJesu Kristu Mweya elagemthini. yedzinza itevere ropa iroro. imoya yosendo kayilandeli Nasi leligazi. masikati ano. limini This is your moment for your miracle. isikhathi sakho esomhlolo wakho. Jesu anoti anodya nokunwa uJesu uthi odla nokunatha ane upenyu maari. ulokuphila kuye. Uye nyangwe akafa ndichamumutsa. nanxa angafa ngizokumvusa. Shamwari wese waugere naye mutaurire kuti this is the most important thing.
mzalwane tshela umakhelwane wakho ukuthi le yinto pose eqakatheke patiri kakhulu. kuungana tikasadya chingwa ichi hapana zvataita. Singahlangana kanje sekela ukudla Kana isidlo kune ari asenzanga lutho. kurwara right now, Nxa ekhona ogulayo kana njengamanje, pane mumwe ane zviri kumunetsa izvozvi, nxa ekhona omunye ohlukuluzwa ngezinye izinto, hakuna chinopfuura ropa rajesu nomuviri wajesu. akukho kwedlula igazi likaJesu lomzimba wakhe. Ndosaka tichiimba watakura kuipa jesu, Yikho sihlabela ingoma ethi kusiri kuipa wahlasulwa. kwake asi kuipa kwangu. Kungayisibo bubi bakhe kodwa obami. vaGalatia 3:13 yobva yati KwabaseGalatia akatakura 3:13 kutukwa, wathwala nokuti ukuthukwa. shoko ramwari rinoti waturikwa pamuti watukwa. Ngoba izwi lithi ophanye kwemthini Saka uthukiwe. iye akatakura kutukwa kwedu kwese. Wathatha ukuthukwa kwethu konke. Pauri kunwa mukombe uyu nhasi masikati ano, Lapho uthatha linkezo emini, taura uchiti kutukwa kwangu kwatakurwa, ngothi ukuthukwa kwami kutukwa sokuthethwe. kwedzinza kwayenda. Ukuthukwa kosendo Pane ari sokuhambile. kundinzwa here masikati Ukhona ano? ongizwayo nali imini. Audzokere wakadaro. Awusoze waphindela unjalo. Johana akanyora kudarika manyorero akaita vamwe vose. uJohane waloba ukwedlula indlela abanye abalobe Nokuti ngayo. pavesi 58 anoti, Kuverse 58 uthi this yena, is that bread which came down from heaven, sona lesi sinkwa esehla sivele ezulwini. not as your fathers did eat manna Hatshi ngendlela okhokho badla imana and are dead. kodwa sebefile. He that eateth of this bread shall live Lo forever. odla lesi sinkwa uzokuphila ngokungapheliyo. My dear friends, Bazalwane bami, anodya chingwa ichi, odla lesi sinkwa, mashoko evanhu anoreva nhema, amazwi abantu aqamba amanga, mashoko amwari haareve nhema. kodwa izwi likaNkulunkulu kaliqambi imanga. Numeri anoti mwari haasi munhu haangareve nhema, Kumanani kuthi uNkulunkulu kayise umuntu akasoza aqamba amanga. zvaakareva haangazvisimbisi kani. Akukhulumayo asoza kuqinise na. Zviri kureva kuti Kutsho ukuthi zvanzi mwari akasiyana nevanhu, kuthiwa uNkulunkulu wahlukile kithi thina nokuti abantu. munhu akati ndinokuvimbisa uya uzotora mari $50, Umuntu akakuthembisa $50 wozethatha. munhu anoshanda kuti handaimborevesa kapai. Uyaguquka athi angangizisomela. Vanhu vanochinja chinja, Abantu bayaguquka. asi bhaibheri rinoti mwanakomana wemunhu Kodwa iBhayibheli lithi indodana yomuntu haasi munhu haashanduki. ayisiye umuntu akaguquka. zvaakareva ndizvozvo. Akutshoyo yikho lo. Anoti shoko rangu haridzokere kwandiri Uthi izwi lami kaliphindeli kimi. risina kupedza zvandarituma. Lingaqedanga umsebenzi endithume wona. Atuma shoko rake rokuti anodya nokunwa muviri uyu Uthumelele ilizwi lokuthi odla lokunatha ano upenyu zviro kwazvo. ulokuphila ngeqiniso. Nyangwe akafa ndinomumutsa. Lanxa angafanya mvusa. Right now in the name of Jesus, Khathesi ngegama likaJesu. ndinokumbira kuti uzvireurure pauripo baba. Ngicela uvume izono zakho lapho khona. Rukumbira kuti utyore uso bwako, Ugebisi ikhanda ureke lakho. kudya muviri washe muzvivi. Ungadleli umzimba wenkosi esonweni. Bhaibheri rangu rinoti kana tichizvireurura zvivi zvedu, iBhayibheli lami lithi nxa sivuma izono zethu, iye wakatendeka yena uthembekile, anotiregerera uyasithethelela nokutikanganwira zvakaipa zvedu. lokusixolela izono zethu. Baba, ndiri mwana wako, Kana ndakatadza, kana ndakatadza, ndinochema, mberi kwako, mberi kwako, ndiregerere, Baba, ndiregerere, zvivi zvangu zvitatu.
baba vedu muri kudenga, My God. tatyora uso bwedu pamberi penyu, tinobvuma mhosva dzedu, tinobvuma zvatakakutadzirai. Tiregererei masikati ano baba, zvose zvatakakutadzirai, zvatakakutadzirai seApostolic Faith Mission of Zimbabwe. Tiregererei baba, tikanganwirei mhosva dzedu. Takaberekwa mumbereko yezvivi, takaberekwa mumbereko yezvakaipa. Tiregererei zvakatadzwa nevabereki vedu, zvakatadzwa nemadzitateguru edu. Baba, nhasi patinotora muviri wenyu, patinotora ropa renyu ritinatse, vari kurwara ngavapore. Vane kensa pavanotora ropa renyu, kensa ngaitame. Ndanamata baba, ndanamata vanhu venyu vamakafira pamuchinjikwa, ropa rikadeuka rikaerera. Ndakumbira shura nemunana zvomuviri wenyu nhasi, apo vana venyu vakugamuchira muviri neropa renyu. Ndakumbira kurwirwa, kusunungurwa, kudzikinurwa. Ewo Mwari wangu, tibatanidzei nezvisungo zvisingadambuke. Mweya wokupandukirana urege kuwanikwa. Apo takutora muviri wenyu, Ishe wemadzishe, nyasha dzinoshamisa ngadziburuke, ngadziburuke. Nyangwe kuna akarambwa, nyangwe kuna anosemwa, paari kutora muviri uyu neropa renyu, upenyu hwake ngaushanduke, upenyu hwake ngaushanduke. Nyangwe vanonetswa nemaspiritual husbands, pavari kutora muviri neropa, nhasi hakuna any spiritual husband inofanirwa kuswedera. Nezita raJesu, nyasha netsitsi dzenyu ngadziburukire kwatiri. Baba, ndanamata, even as I pray, let it be right now. In Jesus' name, amen. Paulos ari kuvakorinde, uPauli kwabase Korinte, paakanga atiza kuFilipai, ebaleke eFilipi, ari muvakorinde, kwabase Korinte, anotaura iye pana vakorinde vekutanga chapter 11 verse 23, anoti neniwo uyakhuluma kwabase Korinte 11:23 ndakagamuchira kunashe uthi lami ngamukela enkosini izvi zvandakukupai, lokho esenilinikeza khona, kuti Jesu nousiku ukuthi akatambudzwa, uJesu ngobusuku ahlanyukelwa ngabo akatora chingwa akachimedura. wathatha isinkwa wasihlephuna, Hana kudambura nyama yake chaiyo, kazange adabula umzimba wakhe, akatora chingwa wathabatha isinkwa akachimedura. wasihlephuna, Ndokubva ati chingwa ichi wathi lesi sinkwa muviri wangu ngumzimba wami uri kumedurirwa imi. ohlechunelwa lini. Saka chingwa icho kana mabiscuits ayo, Kumbe isinkwa kumbe asisiri mabiscuits shure kwekunge tanamata, ayiseyi wona ama-biscuits ngemva komkhuleko, takwayeresa sesiwahlukanisa wa muviri wa Jesu, sungumzimba kaJesu, sezva akaita zviye paMount Zion, njengalokho akwenze entabeni ari yaseZiyoni, muupper room, esendlini yaphezulu, anoti chingwa uthi ichi lesi sinkwa muviri wangu. ngumzimba wami. Vafundisi vari patafura, Bafundisi abasematafuleni, follow after me. landelani ngemva kwami.
Mateo akanyorawo pana Mateo 26:26 anoti kuMateyu 26:26 walobethi Ishe Jesu nousiku wakapandukirwa uJesu ngobusuku ahlanyukelwa ngabo akatora chingwa wathabathi sinkwa akachimedura wasihlephuna medura ichingwa vari pamatafura abasematafuleni hlephunani isinkwa akati amedura wathe sehlephunile akanyengetera wakhuleka akanamata wathandaza kunamata kwaita kuyeresa chingwa ichi ngomkhuleko kuti wayesahlukanisa lesisinkwa vakuchidya chisisiri chingwa wa muviri wa Jesu ukuthi asebethatha useyumzimba aseso kore sinkwa usokwedu sokumzimba ndinamate ligebisa amakhanda ngikhuleke baba vedu muri kudenga sezvamakaita zuva riye usiku wamakapandukirwa makatora chingwa mukachimedura mukanyengetera nesu tiri kunyengeterera chingwa ichi baba vedu muri kudenga kuti zvino patakugamuchira chingwa ichi chirege kuva chingwa uve muviri wenyu nokuti makataura imi Ishe Jesu zuva riye makati rambai muchizviita kusvikira ndichiuya baba nesu nhasi taakuzviita tiri pano papurazi repamushagashi muzita raJesu ndinoropafadza chingwa ichi ndachiropafadza muzita raBaba romwanakomana noromweya mutsvene amen akati anyengetera wathi sebongile akatora chingwa wathatha isinkwa akapa vadzidzi vake wanika abafundi bakhe akati torai mudye wathi thathani lidle vafundisi vari pamatafura abafundisi abasematafuleni akapa vadzidzi vake wanikeza abafundi bakhe torai thathani mudye pauri mose dlanini kuwona lumzimba lonke eish akati idyai mose wathi dlanini lonke ndine urombo nevanozunguza musoro ngilusizi ngalabana abanqekuza amakhanda asi Jesu anoti idyai mose kodwa uJesu uthi dlanini lonke nokuti muviri wangu ngoba ngumzimba wami unomedurirwa imi ohlechunelwa lina vaJudha vakatsamwa amaJuda karamba azonda uchiverenga pandasira ungayalufunda usehle njiye kati khona munhu ari kuti tidye nyama yake izi abantu laba bathi sidla inyama yakhe vamwe vakasumuka vakaenda abanye baphakama bahamba Jesu ndokutarisa kunana Peter uJesu waphendukela kubo akati Petro nemiwo makuenda here wathi lani selihamba na Peter akati uPetro wathi tichaenda kunani singaya kubani na ndimi muno upenyu husingapheli nguwe olamazwi okuphila okungapheliyo vakati vapedza kudya bathi sebeqedile ukudla akatora mukombe wathatha inkezo akawonga wabonga baba muzita raJesu tinoropafadza zvibereko zvemizambiringa izvi zvibereko zvemagrapes izvi sezvamakaita zuva riye muupper maropafadza mukati iropa rangu rinodeurirwa imi kune vakawanda vane zvirwere zvemuropa vane kensa pane vakawanda vane zvirwere makataura zuva riye kuJudhea makati chingwa ichi zvokudya zvevana vangu maireva kuti kuporeswa ndekwevana vaMwari nesuwo vana venyu taungana ndinoropafadza mukombe uyu ndinoropafadza zvibereko zvemizambiringa muzita raBaba romwanakomana noromweya mutsvene haleluya akati apedza kuropafadza akatora mukombe wathi seqeda ukubusisa wathatha akapa inkezo vadzidzi vake wanika abafundi bakhe akati torai munwe wathi thabathani linathe iropa rangu ligazi lami resungano itsva elesivumelwano esisha nhasi shamwari uchinwa ropa iri lamhlanje mzalwane unatha leli gazi ukanoona dhimoni
ungabona idemon kana mweya wehurombo kumbe umoya wobuyanga itasa David yenza njengoDavid anoti ini ndanwa ropa uthi mina senathi igazi ndadya muviri sengidla umzimba urianiko iwe hurombo mumba mangu ungubani wena buyanga endlini yami urianiko iwe mweya wetsvina ungubani kunetsana wena moya omubi uhlupha abantu abantu David anoti ini ndakadzingiswa ini uDavid uthi mina who ngasokwa is this uncircumcised Philistine ngubani lo Filistiyo ngasokwanga vatendi nechikonzero chokuti munokanganwa abazalwane ngenxa yokuthi matebles liyakhohlwa chiendai musheye mumanye kunopa vanhu hambani ke chiregai kuramba makamira kana madya manwa nxa selinathi endai munopa vamwe hambani liyenikeza abantu kana wadya wanwa nxa unganatha wamira musimba resungano itsva usume emandleni esivumelwano esitsha ndati wamira musimba resungano itsva usume emandleni esivumelwano esitsha mirisana nomuvengi melana lesitha. Oh my God. Please, each kurumbidzai kupanana ma-areas ekuenda. Musanonoke vakomana zuva rakudoka. Lingaphuzisi majaha ilanga Makumbo selishona enyu ngachenjere. inyawo zenu Please ndapota. hlakaniphe. Vanhu vakawandisa zvokuti munosvika na8 muchivapa panapa. Abantu banengi kakhulu Mukafamba nomufambiro iwowo. ngahamba kanje u8 uyachaya lokhu Ngatimanye. masigijimeni masigijime Let's do it quickly. sikwenze ngokushesha Tichiimbirwa. sihlatshelelwa namatora chingwa uchinamata thatha lesi sikwa uchinyengetera thandaza Oh yes, sing it.
toda kutenda Mwari sithanda ukubonga uNkulunkulu muviri washe uchipfura pamberi nokusevwa isidlo siqhubekela phambili ngati dzikamei panzvimbo dzatiri. masicwakatheke endaweni esikuzo. Tiri kutenda kuti mumwe unoitirwa zvakanaka munguva dzakadai. Ngiyakholwa ukuthi omunye uzokwenzelwa kuhle esikhathini esinje. Toda kuti tizviite nokukurumidza. Sithanda ukuthi sikwenze masinya. Ndiri kuda kubva ndakumbira maashazi mumhanye muuye pano. Ngizocela ugosa lize lapha ngokusheshsha. Maashazi manyai muuye pano nemabaskets. Wozani lapha liphethe izitsha. Vanoseva muviri washe ngatipfure ipamberi. Abanikeza isidlo siqhubekele phambili. Ndingada kutoona maybe zvichida pasati pasvikwa mukandiratidza kusimudza mavoko. Ngicela ukubona lapho kungakafiki khona isidlo senkosi liphakamisa izandla. Ndinokumbira mumatables vane muviri washe Ngicela ematafuleni abaleyo umzimba wenkosi ngati manyei pano pamberi apa pasati pasevwa. size lapha phambili akukafikwa. Ngati manyei tigone kugadzirisa izvozvo. Sigijime silungisise lokho. Ndokumbira zvakare maybe mumatables kana taasisina muviri washe. Ngiyacela njalo ematafuleni nxa kungasela isidlo Ndinodavira kuti tinogona kuenda panga pachigadzirirwa tione kuti gone kuti toita sei. siye lapho ekade silungiselela khona sibone ukuthi singenza njani. Izvozvo zvichigadziriswa